$25. Saka tamuti budget ma 25. Eh? Supporter. Eh? Ndakugugera. Eh? Ndakugugera. Aya kuZimbabwe. Yeah? Aya kuZimbabwe. Ndiuye kuZimbabwe. Eh? Wangona chakara kuzvimbere here chepa TikTok baba press makachivhura here? Ndine chinunzana. Ichi che TikTok chaizverengeswa zimabwe abwe ameno zvachai. Makachivhura. Ndiri muZimbabwe wani. Ha? Ini ndiri kupi? Ndiri muZimbabwe wani. Kuya kuno. Ini ndiri kupi? Uri kupi? Ndikubvunza kai wewe, ndiri kupi? Uri kupi? Ndiudze kwandiri. Kaare. Ndiudze kwandiri. Kaare. Ndiudze, ndiri kupi? Eh? Ndiri kupi? Mira. Ndamira. Aya munaka. Ndiri kupi dzaka? Ndiri kupi? Ndiri kupi? Tidokuvaripi mwanangu? Mwenda kuZimbabwe. Ari kuZimbabwe. kuZimbabwe. Na ndikuzivi kuZimbabwe ini. Ela ndikuzivi. NdekuZimbabwe. Chimera. Ndamira. Uri kuZimbabwe. Ndudzeka. Mera. Mera. Mazvinzwa. Hanzi. Hanzi zvinotyisa. Zvinotyisa. Munhu ari kuZimbabwe. Uri kuZimbabwe here? Kuna dedi. Ari kuna dedi. Chirarai mukwasha. Munhu tiri bo. Tozobatana ndaenda kuti muchazoona munhu. Ma. Ma. Bye bye. Bye bye. It's a good night. Chico. Ah, it's a good night, dedi. Atiko. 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 Father, I love you. Atiko. Atiko siwe. Ah. Aundi siwe. What? Chewe, njani kwa ne drezi? Nedumbu. Idumbu la ani? Yeah, mama. Ah. Dawa. Inga. It's a good night, Dad. It's a good night. Catch up in the noons. Catch up in the noons, Mukana, Meno Shall. It's a good night, Dad. It's a good night. I'll do noonji. Yeah, it's a good night, Dad. Bye bye. Chico. Chico. Chita got a good night. Achico. Chico. Imashamba tu. Doguro ba. Imashamba. Imashamba.
Uri kumwa? Kumwa mukaka. Anopenga. Kumwa mukaka. Eh, vora mama. Unona. Vora. Urova. Bye bye, Owen. She's on Wendy. She's on Wendy.